mene munogara nevarume vasingakudei chida kurarama life ekunzi kana vacho vanondituka ndotukwa nemunhu akaita kunge Keti Masomera uya anounza mai vake vachivatwa nevana. I come from a well respected family. Kudzinza kwedu kune benzi 1 inini kwete kuti imba yese yoita mapenzi amai vanovatwa nevakomana pamberi pekamera. You want to come and tell me hunhu iwewe hunhu hwako kubva kuna mai vako akakuzvara vanopinyorisa mabhenteni achivadii pasocial media. Look at your little sister. It's not like ndinokutya ndisingakudaire. You are just a wasted somebody. Look at yourself. How many years you are staying in Ireland? What have you built? No house, nothing to show. Unoda kuzvita anzi chichazezeza. Chii chinozezeza pauri naiwe? Chimbokubvunza a simple question. Anonzi hunidzanaiwa. Amai vanopinyorisa nemabhenteni. Mai vangu vane hunhu vanoremekedzwa kuchechi vanonzi amai ruwadzano. Vako vanozivikanwa nembiri yei. Look at your sister. Munongokwama pasocial media. Kumba kwenyu ndekupi? Do you even have a house? Do you even have a home? It's not like I'm scared of you, Keti Masomera. I'm not scared of you, but ndokunyarira, ndokunzwira tsitsi. Nyango ukapiwa maprops pa social media kuti unotuka. Watuka unei. Unotuka vana vangu tasa kana mwana wako yauya. Unotori chinotoziva kuti unoenda kunonzi kwani kupsychiatric nemwana wako ane problem. But nobody talks about it. Hakuna anokutukira mwana wako. But une the audacity kutuka vana vevana. Kwenyu kune ma-problems. Look at your sister. Haana here mwana ari disabled. But muno insult vanhu left, right and center. Munochinyira vanhu. Hamuzvioni kuti you are a caged family. You are so caged yet unoona ma-problems evamwe. A caged family inoshorapodza vamwe. Your sister is suffering in South Africa. Nothing to show. Anorarama life inonzisasisi yekuti kana kuti nditange kumutuka kana kutaura nezvake ndinotochema. Anonzwisa tsitsi. Ane mwana anozviitira every day of her life. Anodoneterwa mapampers nevanhu. Anotambudzika last number. Mouya mochinyira inini a whole me. Andikutye Keti ndinotokunyarira. Unogara ku Island chimba chechi kana ukaita ndovhunetwa nemunhu akaita successful ku diaspora. What do you have? You have nothing. You insult me of my nudes. Don't you have your own nudes? You have them. Which means these things can happen. But unoona kuti hunidzanaiwa unoda kudzidzisa iwe uri wakatotanga. And inini unfortunately ndatombororwa nemunhu wacho akaburitsa manudes. Iwe wakambororwa nani? Iye munhu yaya asingagoni anenge muputukezi haagoni kana chirungu akangokupa vana kwenyu hakusati kwakatomboenda kana pfuma. Mese mhuri yese hakuna pfuma yakamboenda kumba kwenyu. But unouya kunogusha rasina basi. Mwana wako Keila anonzi Keila uya mwana wako uya unomuendesa anonzi she's a down. But nobody insults you because of your children, because vana havasi vekutuka, vana havatukwe. But unouya